Till the Taliban try. Okay, Batman Mark size I went high. Marwatu wakuti ona dripa sky. Mukandipiri bantu wawaunge sauti. Zita rangu rekuzvarwa ndonzi Godfrey Hirish. Stage name yangu ndonzi Rascode aka The Taliban. Ungatiudza wewe kuti wakatanga rivi zvemangoma ende ndivanani vakuputsa utange zvemangoma? Zvemangoma izvi zvinenge zvingori muropa because ndakazvitarisa zvakatanga kudhara ndiri mudiki. Ndatodzwawo nevanhu vandakakura navo tichi iwo wakamira so saka nekukurawo kwaintroducwa music kwaive neurban groove taingovhaibhoni maurban groove titomboimbawo tombonzowana stana waiza titomborwa mangoma avo but takakwazointroducwa zim dance. That's when I fell in love with music. Saka ndivanani vakakutisa kuti wewe maartist akakuinspire kuti uve a zim dance artist? Kuna Baba Devante, Chinto. Alright. Yeah. Mostly. Ndo vakanyanya kuti ndide kupinda mugeo. Tine rhythm riri panapa, Babylon rhythm. Rhythm riri kupisa panguva yaizvinoita. Saka iwewe ungatiudza here kuti iwewe pana artist ari kuzviti iye ndiye akapenga pa PTK Music. Artist ndiye ari kuti hapana munhu anomupisa papa ari pa PTK Music, especially pa rhythm. Unoti chii nazvo? Inini uona madhira hapana ari kutanze munhu anotanze inini ndakapenga ku PTK. Because PTK ndakatopenga kuti. Alright. Saka hapana kutanza anonzi ndakapenga. Saka pama competition ari paya urikutarisira kuwina here. Ndito number 1. Because remember King J waka offer free video anenge awina pa Babylon Rhythm. That's my video. Tisitopinda kwafempewa. Hapana. It's music. It's just music. Unechokwadi nazvo? Sha, we ready. Totora soka. Kutoti mangoma ndokuti isusu. Alright. Saka mangoma. Saka pari zvino unoti chine nezviri industry yezim dance unoti chii nazvo? Urikufara nezvazviri, urikufara here nekuaccepta kwakuitwa nevanhu music yako? Uri kuti chii nazvo nezvazviri muzim dance? So far I'm very happy because music yangu inoteererwa nevanhu vakuru, inoteererwa nevana vadiki. Music yangu inini pane Facebook page yangu inonzi Rascode. Kana kuti mukaenda pa YouTube pa King J Multimedia ndopa munowana .com rese rakazara. Alright. Tataenda zvino. So far uri kuti hit song pama songs ako ese inonzi chii? Ukona chii? Ini kana ndakazvitarisa inini machuna angu ese mahit. But tuda one zita. Zvinoitika ndezvekuti manje matambiro anoitwa music nevanhu akasiyana. Vamwe vanofarira iyi but vamwe vanofarira iyi. But ndakazvitarisa mukaka. Muda kuti ndikuchuzirei one song yekuti Yeah. Song yangu iri papo inonzi Pako Wakapedza. Taliban again. Aka Rascode no Anowachano cause iwe Pako Wakapedza zvangosarira isu tiri kuchema. Ufunge mumoyo tinongorema handaiziva kuti zvinhu zvichadaiso. Watungamira wakurumbidza nesu vanga vakutirumbidza waitinzwisisa uchitisimbisa. Toita seiko patasvika warwadzisa taifarisa patasvika tanzi taibatidza. Ndipe mike ndoda kuzvitangidza kunge pasta kumangoma taparidza. Iwe teve